hands. Icho. Gardening. Sabhuku anoita gardening. Kuona kuti pamba pakanaka lawn iri right here. Asi uchirapa pfungwa dzako. Tese we are mentally ill, so that tese mental illness, everyone has it, but it's how you deal with it. It's another way yekuzvirapa pfungwa, yekuti pfungwa dzoramba dzichishanda dzorwara, saka unodzidzosa sei panzvimbo yakanaka. Unenge uchidiridzako uchifunga nekuita ikoko ukuzvirapa, ukutorapa pfungwa dzako dzorapwa newe nezvaunenge uchita. Kana dzarwara ndounodzirwarisa futi, ndounodzita saka kumwe kwamunongoenda uko, munoenda kwese Mwari akakupa zvese, hapana chasakupa. He talks about, I've given you the authority to tread over scorpions and serpents. Mwari achitaura, ndakupa simba iwe, akupa simba kuti uzvirapewo futi. Saka iyi nguva yakanaka ndichigadzira vana vangu vachaya kuhoride kumusha. Venyu vari kuenda kumusha here vana? Vari kuenda kumusha here? Vanoziva mambo wavo here? Sabhuku vanoziva here? Headman vanoziva here? Toenda kuindependence kuchavani nevana. Toenda kutrade fair nevana kuti vazive nyika yavo, nekuti nyika inovakwa neve nevana. Asi iwewe kuti garden inogadzirwa neve nevana. Hazvidi zvaungotuma vanhu zvoda iwe. Saka icho ndicho. This is a cure to mental illness. We all have it. But what are you doing to address it? Wellness is one of them. Training, walking. But this is great therapy, and you enjoy it. And the grass will soon be green. When you see it green, it heals you because you put water, you put nutrients into it. It's an art that you must understand. Let's all deal with mental illness. Independence Zimbabweans. You deserve it no matter what the situation is. You remain Zimbabweans. Be happy with your country. Independence means a lot. The people who liberated this country, big up to you. And rambai mune gwara rekuti makasunungura nyika inoyi. And ivo vacho vakasunungura nyika ngavachengetwewo nenyika yacho. Ndizvo zvatinenge tichitarisira. Happy Independence Zimbabwe. 46 independence. Icho ndicho.